I would just like to thank also some of the people that were there trying to Haa uyu muchamukuvadza uyu maZimbabweni. Haa mashurugwi futi angaomuuraya futi zvekuya kuya. Kariba momubata futi mode kumudambura kumutsonda tsonda musoro uyoyo. Haa hatisi takungopedzerawo shungu pamukomana uyu usine zvawatadza here akomana. Haa regai umboimbawo kani. Uri uzoti ndandotoryiwa nembada hanzi ndakapinda nemusango rine mbada. Akomana! Chiiko nhai Kariba? Chiiko? Ndazomubata. Murove zuda. 5 minutes later. E mukomana wenzwi chii chakaitika kuKariba chitipa tinzwe tatakamira kuti utaure. Of the people. Eh, eh, we, we want the people to be safe. Especially mawandiro anga akaita vanhu nezuro ka. Ah. Boys indopisa ini. Inini ku high school ndakapisa zvelevel rekuti mamhanyiro andaiita inini not even one bottle landed on my body. And I would just like to thank also some of the people that were there trying to help us in the situation. Paipisa. Paipisa. That's more blame game, but unfortunately, vanhu venyu sound did it again. Vanhu venyu sound did it again. And I was there, ndakapinda, I'll show you the video, the entrance, and ndakarowa. Ndakarowa entrance yekwana John Cena. On, I was respected, vanhu vakati mujaya wedu auya. Ndakapfeka bareta looking like a comrade. Madhara anga aripo pamba pakatekeshera. But ah, pane one or two vakazongoona kuti mai haangambopise mujaya. So yeah, I'm still here. I'm still here, I can lie to you. But zvinhu zvandatoona ndezvekuti now we need to look into my investments akafanana netozvitengera kana PS system yedu chaiyo. Because I, it's getting, it's getting irritating. I can't even blame you some of the fans. Frustration yacho ndoinzwisisa. Unenge wakamirira mujaya kubva na kana na 7 pm. Wageta mujaya wazopinda stage na 12. And then masaru. Ndiri kuuya 2 seconds ndiri kuadressa Zimbabwe. Maita sei? 2 minutes. Eh, unenge wamira pakubva ipapo pavenue kubva na 7 pm. Then 2 minutes. Eh, pamfana vari shocked. Ndini mfana wangu. Uri sei? Uri sei? Au, au, ndiri kuuya izvezvi 2 minutes. Okay, ndinoimba. Ndini. Oh. Uri safe? Ndapedza ndinoimba. Eh, unoimba? Uri mo. Chitipa nyaya yekupinda nemusango handi uri kuti wakatiza nemusango sezvawakamboite kumashurugwi kuya here wati ipapo Abuda nemusango. Macho munonzi mune mhuka, mune mbada nini I was there. I get I got out. Pana kanditacha apa nakandirova. Why? Because ndine maskills. But uh, zotaura idu senyaya nhasi but airo kanozoganza kamujaya aka ah, vakapinda nemusango vacho vakomana.